Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu patinokupai nhau updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Ndadzoka manje muri yeZimbabwe. Ndini munhu wacho. Ndauya panapa ndine nyaya iri kunetsa. Nyaya iri kupisa streets social media. Nyaya iyi iri kunzi yakatangwa nemukomana ndemese muri kuziva matangira akaita Tino Machakaire achitaura kuti zvoni akaenda achinoda kunoona hama yake yakanga iri ikoko kuchipatara. Ndobva asvika akaona situation iri muchipatara aina kumira zvakanaka. Ndobva anyorera kuna mukuru wake, kuna boss wake President Mnangagwa. Akati vaMnangagwa woye pamakapinda pashuwa vanhu vakazodai vakakudai vakazodidi whatever. Kana makawana nguva paschedule yenyu yamunoti muri busy iyoyo, endai mumbonotarisa zvinhu zviri kuitika muzvipatara. So nyaya iyo yatenderera yapisa kudaro takauya tikataura nezvayo, tika-analyze, tika-explain, tikataura kuti hakuna zvakati kuzvipatara, tikatowedzera tirikuti takawedzera sauti pachironda, tirikuti zvoni pakanga pabatidzwa tumoto takaita kunodira parafini kana kuti petro kuti zvinyatsobvira. Nyaya ndobva yatanga kuramba ichipisa. Iko zvinezvi nyaya iya yakazosvika pakuenderwa kuparliament na Deputy Minister of Health wacho achinopindura mashoko ayo anoita kuti ndizouya panapa nhasi zvandatoita panapa ndakagumbuka kudai. So and a lot of people munoziva kuti ndiri munhu wekuti handingokurumidze kungotsamwa, but kana ndikazonzwa nyaya dzakaita sedzidzidzi moyo wangu haufare, ndinotanga kupanika, kuvhunduka chako cheko nekuti ndinoda kunzwisisa kuti chii chinokonzeresa kuti vanhu vasvike pakujairira kudai. So hatisi vanhu vekuti nyika yakandokorwa tsoka isusu. So kana chokatosvika panapa hapasina chekumirira, uchiziva kuti unodedzera kuti pasine Zanupf tagara hatitoide, iwo hautoide. Ukatoona uchitoti unoda Zanupf chatouchidzungairwawo chako. So kana ukaita kunge inini unodedzera kuti pasi neZanupf, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboikane. Right, Minister of Health panapa ari kuti as a ministry we are doing wonders. The Minister of Health has refused social media reports emphasizing that citizens are satisfied with quality of health service delivery. He highlighted ongoing improvement in healthcare facilities and staff capacity. The minister also reaffirmed the government's comments to expanding access and maintaining high standards across the health sector. And akaenderera kumberi akataura kuti those people are only commenting on social media. Hatisati takamboona munhu anouya direct kuministry achitaura kuti health sector haisisiri right. Ndo mashoko akabuda iye achitaura kuti vanhu vanongotaurawo pasocial media. Alright, yapindura apowa yake platform kuparliament. Isusu tegedza tichiuya ndisu vanhu vacho kusocial media. Isusu regedza tichinyatsouya takamirira mastreets ese esocial media. Chinoita kuti vanhu vabudise zvinhu pasocial media, munhu akada kuenda kuoffice dzenyu mune makavhara madoa kupindwe, unonzi uri kude siya wanyora kapepa kacho akasvike katopukutiswa, munhu adya magwinya akutopukutisa mafuta akurasa uko. Like kana ngonzi nyora zvinhu zvakafanana ngonzi nyora chichemo chako patishu rongosiwa riri papa, munhu anongosvika ongomononora tishu akutoenda kutoilet naro. That's the same thing chinoitika. So vari kuziva kuti paground hakusvikike. And the other thing, vanhu vemuZimbabwe vakapinzwa fear because Zanupf inotonga nyika neintimidation. Saka vanhu the only way yavanokwanisa kuripota kana kuti kupopota kutaura kuti zvichemo zvisvike, vanokwanisa kutaura zvichemo zvavo through social media, because on social media my chances avo are very low kuti vanganzi vazosangana nemaproblems ekunzi kusungwa kana kuti kuita sei. But this minister anotora that advantage yekuona kunge maZimbabwean akadzungaira. But ndisati ndasvika pakuexplaina udzungairwa hwake iye hwaainahwo zvake, ugatya hwake hwaainahwo zvake, tingati uzongororo hwake hwaainahwo zvake iye, kufunga kuti maZimbabweans vakapusa. Regeza ndingogara ndangoonesana naye. Social media machances ekuti munhu asungwe mashoma. MuZimbabwe munorambidzwa mademonstrations. Ndo zvinhu chekufanira kuziva. Kune dzimwe nyika health system ikaita sei iri kuZimbabwe vanongodemonstrata voratidzira, because community inenge yaneta havakwanisi kupa zvichemo 1-1. Vanongomirirana as a community votaura kuti muri kuionawo sei the system iri pachipatara ichi, vototaura kuti pakashata pakaipa, vakutotanga kutoratidzira, vakutodemonstrate. Manurses acho chaiwo vashandi vemuzvipatara vacho havasi kutogutsikana, vatori pakuremerwa neupenyu. Vamwe vanotota zvekutozopedzera vakuti salary dzikwanika, vari kutowedzera nekuhura kuita maboyfriends kuti mari yacho inzi yasvika. Handisi mukuzviona. Saka
things like that. Azvisi zvinhu zvekuti tikangozvinzwa tokwanisa nguva toramba takanyarara tiri panapa. Ari kutaura kuti zvoni iye vari kuita wonders. I don't know what kind of wonders. Inonzi wonders chi. Of course wonders yemunana yemagic yaari kutaura yacho yekuti vari kutowedzera kutouraya zvinhu kuhealth sector. Vari kungotaura izvozvo on social media. Hapana kana one akambobvira akauya kwatiri kunoku. Munembonyatsowanika papi imimi nai deputy minister imimi nekupusa kwamakaita. Ndakakutarisai nezimusoro renyu ramunaro rinenge rakangozara tingati rakazara chiko. Musoro wakatanga wakazara weti kudaro so. Munowanika papi muchipindura maZimbabwe zvinhu zvakadaro ende kudherera kwacho. Chandakaongorora muZimbabwe Mnangagwa haambofaka kuisa kudepartment rehealth kuti uite minister of health usina kana chinhu wani chawakamutadzira. Azviite achida kutokuprova kuti uri dzungairwa kuti vanhu vakuvenge vanyatsokuona kuti wakadhakwa ndo ministry yaanokupa iyoyo. Zviongorore vanofarira hanyanyo vaisa that ministry iyoyo. Kudonyinza kuprova kwataza gorera pakaswa VP Chiwenga vakadzoka vanzi ndo va minister of health anditi vakatanga kurana vari ku ministry ikoko. Now look at what Zimbabweans are saying about him. Vari kuti Chiwenga ati adopinda pa succession green betway mamoves akacalculate kudhara kumberi anoita minister of chi anozoita president iye akatadza kurana minister of health. Same with these guys. Vanengoranga vakatoonekwa tane potential but this time around pakanyatsozoiswa rimwe dzungairwa rakanzi rikwanise kurana riri ipapo ndo raakubuda richitaura kuti zvoni vanhu vari kucomplaina on social media ichiti hakuna kana munhu akamboya paground. Alright, gatibupinda pa social media ipapo nepaground pese. Alright, maradiotherapy machine ariko here? Radiotherapy cancer machine dzamo here muchipatara mumapublic hospitals edu? Ndozvinhu zvatoda kuziva. Kana arimo mobva agara matiudza because maministers mese it's obvious muri veZanupf motiudza kuti why makaendesa chief wenje kuti aende kunorapwa kuIndia paakarwa necancer paipa kana muchiti tinawo maradiotherapy cancer machine. Maternity theaters, it's a fact, it's everywhere. Check the records. Go and check Ware hospital kwacho kusale Mugabe ikoko. Go and check the records now. Pakafa vakadzi more than 50 vakadzi vakafa and more than 300 mababies vakafa. Why? Enda ikoko munotarisa kuti chii chakakonzeresa. Maternity theater iri kushanda ndeya 1970 something yakavakwa, if not 1977 yakavakwa madays aSmith ndo yakavakwa. Kuna maternity theater iri kushanda yakavakwa naMnangagwa. So mawonders avari kutaura kuti from 2018 up to now tiri kuita mawonders ndeapi? Mawonders ekutadza kungovaka girikini maternity theater imwe inoshanda iri inokwanisa kuningina inoshandwa ne about 38,000 inokwanisa kuvaka ikapedza maternity theater iyoyo ikapera. But look at Zvigananda right now. Look at what is happening in our country. Vanhu vari kukusha mota kunge vari kukusha zvimwe zvinhu. Mota 1 inovaka imwe maternity theater pakasara change. In fact inogona kutovaka world class maternity theater pangirigini paipa pasale Mugabe. But you choose to ignore all those things because makangosiya rimwe racho rakadaro taka upgrade muzvipatara. Ko vanhu vakazobuda kunigirikini kumarondera mazokanganwa here vairara pasi muchiti pa mbedha muchinzanzi problem yavo yevainayo vanorwara nayo inoda kuti varare pasi. Ndo zvakaningina wakambozviona kupi kunzi murwere asvika unzi problem yake inoda kuti arare pasi? Zvakaitika kupi izvozvo? Hanza ne condition inoda kuti arare pasi. After all zvazobuda kuti zvipatara zvimibhedha yacho yanga irikoko vakatora mashefa acho vamwe zvimwe vachinogadzirira zvimakeji kuti vatange kuchengetera huku. Zvazobuda zvese izvozvo. Now maakutanga kuti aiwa isusu tiri kuita wonders. Ndo mawonders acho kuti vanhu varare pasi. Ndo mawonders acho kuti vakadzi nevana vafe vari pakati pekuzvara. Ndo mawonders acho kuti munyika ukarohwa necancer yekutanga death sentence unonga watotongerwa nechirwere chacho checancer. Ndo mawonders acho yekuti muzvipatara hamuna kana mapeni izi anatatinda pinjisi vakafa vachichemera kuti peni izi. Ndo mawonders acho yekuti ukaenda ukanorwara ukanhingirikina unotanga kuzwa kuti enda unotenga mushonga wacho kunze uzoya kuno mukati tikurape. Ndo mawonders acho iwayo. What kind of wonders are that? Because we want to know. You can't tell us, hey, these are the wonders, we are doing wonders, wonders kill you. They are nonsense. We are sick and tired of that. And tukutara kuti Third Republic is coming and ipairi kutouya hapana achazosekererwa muchamanya vakomana muchadzingwa zviri legendary and tikutotara kuti you have to pay kusafa kuri kuita vanhu munofanira kucompensate vanhu zvamuri kuita. You can't do such nonsense bani uchitara kuti zvoni isusu we are doing wonders. Which wonders are you talking about? Or akupa platform iyo waifanira kutodzimirwa microphone. Hey, aiwa, tikuita ma wonders. Hey, tikuda so which wonders are you talking about?
We are sick and tired of that. Atichatombosekerere zvinhu zvisina nebasa rese, taneta tikatosangana tichazoonesana, tikasangana tichamboendesana kuzvipatara ikoko monotiudza hapana kuriga kana kuti ase tobatidza makamera tobva kubva kwatakatangira kusvika kwazvinoperera magetsi chaanodzima imomo ndo mawandasi amuri kutaura. Ingano zvakabuda vhidhiyo tatindapinjisa achivhenekwa nematochi akatosvika pakutofa vanhu achivhenekwa netochi muchipatara wotaura kuti muri kuupgrade muri kuita mawandasi, ndo mawandasi acho amuri kutaura kunzi muri kuita iwo. Indawa muchitijairira imimi kuministry of health ikoko hapana kana chinhu wani chekumbohwandisa paya ministry of health ekuzimbabwe yakadhakwa. In fact hakuna kana any ministry yandakaona iri kuperforma zviri bo. Kana muchiti munayo ministry yamuri kuona kunge iri kuperforma zvakanaka, inini ndinayo $100 yekungoti ngondiprova inini ndigutsikane wondiudza chamwari this ministry iri kuperforma so ndigutsikane izvezvi. You've got my numbers man. Taura prove me, sendere proof up untiudza kuti ministry yakale so ndikusendere waya izveso. You can tell us zvinhu zvakadhakwa kudaro kutaura kuti aiwa zvito right zvakadaro atisekerere nyaya idzodzo. Ndo saka tichitaura kuti zvoni imimi muri kuti you are doing wonders, kureva kuti ndo level ramunangagwa kuti utongi hwake hwese ndo yaari kutoti ari kutopedza masports ndo kutogona kwake. That's why tichiti munangagwa must go. We don't want 2030 nonsense because hatingasvike 2030 tichizodzwa nzi tiri kuita mawonders kuministry of health. What kind of wonders is this? Ndo amunoti mawonders iwayo. Aiwa nyaya idzodzo hatitodi kana kutombozvinzwa, kana matozvifunga mokushoti matogadzirira kutongosiya mabasa acho ende muchanyara zvisingaite. Ndosaka most of the times uchiona kuti tinoti munhu anenge adzingwa kuZanupf usazouya uchida kubatana nesu isusu vanhu, because pauchauya uchida kubatana nesu unenge wakutotiremera tetakufunga zvawakatitadzira zvawakatiitira uchitaura kuti you are doing wonders. Ndo mawonders iwayo. Saka totaura kuti hurumende yake iri kutofara. Vakadzi vanhu vangani vari kuti vakatorwara vamwe vari kutocrossa border kuti nekurapwa kune dzimwe nyika. Hamisi kuona maembarrassment iri kuitika yese kuti muzimba ari kubva atoenda anorapwa muSouth Africa osvika ikokoko akutonyara akutonyadziswa akutonzi Mnangagwa haana chaari kutipa kunoko, but uri kuenda usvika ukatopfeka kasutu otaura kuti embarrassment wotanga kutoningirikini isu tiri kuita mawonders. You are doing wonders. Saka ndo pa level renyu ritori high rekugona racho ndo kutogona basa kwamuri kuti muri kutoita ipapa motaura kuti muri kugona basa. Musati jairire, munoti jairira zvisingatomboite wototi level aiwa Mnangagwa is doing iwi ndati Mnangagwa akuise kuministry iyoyo kana usina chokamutadzira hatozviziva kutoti ministry yakadhakwa. And you don't care about that. Futa ambozvitarise kuti kune chi anenge achingorarama life yake. I don't know. Ndokuona munhu akaita Machakaire ndakafara. I was so happy. Ndakatoona kuti mupana uyu Machakaire uyu pataitoteerera studio 7 naye taitoiteerera zviripo. Ngaadzoke titoiteerera futi. Dzoka futi rambo uchiteerera kule TV iwe Machakaire. Urambe uchitonzwisisa zviripo. Urambe uchiona nyaya dzacho dziri kuitika. Because we are sick and tired about that. Hapana chamunombotitaurira mani chairira vanhu zvisina nebasa rese. Ministry right uyo atina awatoze zviri right tichiona kuti zvakadhakwa izvi. Ndio pane imwe inotaurika Mnangagwa ari kugadzira marodi. Aiwa Mnangagwa mugwagwa yakaboka banama mugwagwa Mnangagwa all those things. But unotoona mwantobuda choti aiwa vapedza basa vaga iwe kaniwe naiwe une mota here iwe unotitaura kuti ndikitarisa mota zhinji dzirikufamba muZimbabwe suspension yakakodoboka because of maroads akadhaka. Unoziva kune dzimwe nyika suspension hachisi chinhu chekutaura nezvacho, but kuZimbabwe it's a big deal, it's business, people are making money kugadzira suspension. Kune dzimwe nyika you can't start a company uchiti ndinogadzira masuspension because mota dzavo dzine dzingofamba nguva refu isingakanganisika, but unosvika nyika unonzi suspension chade nemakomba rodi dzakakodoboka. Ndozoona kuti ivo vanofamba nemadzimota akakwirira. Imimi munofunga kuti kwavo kuda maGD6 enda kune dzimwe nyika unoti maminista vanofamba nemaGD6 zvimota zvinofamba nematicha. By the way, maticha acho edu kuZimbabwe agonotenga kana Honda Fit and you are busy telling us aiwa zvinozoningirikana musati jairire. Right, muri Zimbabwe ndisingapedze nguva yenyu. I know kuti ndiri munhu wekuti ndinogona kutoramba ndichitaurisa ndipere nyaya iyo tinoona kutoswerera kana kuchitoda send your own version of this issue. Number dzanga ndandakaisa pa screen ndeze Kulian TV. Send my audios, tell me munoiona sei nyaya iyoyo ngazvisvike. That minister must be fired. Atisasekerere zvinhu zvisina nebasa rese because of zvaatoita kungotaura zvinhu zvakadaro. He must be fired because tingati ari kusvotesa maZimbabweans. Ari kutaura zvinhu zvisina nebasa rese kuti road dzakakodoboka and I don't know why ari kutadza kuzviona vanhu vari kufa because combination because I know a lot of you guys will be like saka ne road zvikupindira papo ukaita tsaona ukatoenda kuchipatara unofa ndo zviri kuitika ipapo.
combination yacho yo kwadai kuchipatara kutorina kwatoona kutoningirike natori mahwana ako charo makatata nharo mimi ndimunenge muchitoperawo futi but isusu hatirambe tichikanyarara nyaya dzakaita seidzodzo hatinyararidzwe isi nyaya yekutamba nayo. So kana chingoti muSouth Africa murezimbabwe handanyaya kutaurisa nditi usina work permit but une passport iri valid uchida kuregisterwa company yako ubva wavhurwa FNB business account pana unonzi education research mukoma Owen ishasha pakuvhura zvinhu izvi. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Vokuvhurira vokuregistera company yako watone mapepa ako watone matsamba wakutoona matenda pamunonocheka miti wamuzimba akarongeka ari kucheka miti ane company registered unoona tenda pamuri kuvaka zvimba zvevanhu unoona kutoona tenda because waane company hatiti kana kuchestera una tenda unoona kuti ndaona matenda ndine matenda akawanda okuchestera mumine but anoda kukuchestera zvine paperwork mukati zvezve musazonyeberwa. You just go unotanga wagadzirisawo company kako woitawo FNB business account wozokwanisa kusendera mari zviri smart. Bata mukoma Owen education research chibaba icho vanopedza masports vanozvigona ishasha ndotemba nawo inyanzvi bvunzai vakamboenda ikoko vakavhurirwa vanopupura mazimba akawanda vari kutodriver nekutovhura zvimakampani nezvima-FNB business izvo zvavakavhurirwa. Try it. Bata mukoma Owen munotaura navo. Zvamanje nhasi handina zvakawanda zvekunyanya kutaura ndatopedza nemiko zvezvo ndataura kuti vanenge vachida kusenda maaudios namba dzandakaisa pascreen kubva kumashure dzakanzi send audios ndo basa radzo. Zvamanje tomboti bye bye ngatisangane mucomment section muchindudza kuti nyaya yenda ichitaura nezvayo panapa muri kuionawo sei.